Panguva ino vanhu vaya vachitaura pamusoro the new media policy yeZimbabwe yakalonjwa nemutungamiri wenyika kuState House. Panapa vanhu vachibvunza vachiti zviri necessary here? Zvine vision yenyika here? Or mapriorities aiwa ari kunyatsoonekwa kunzi they are being misplaced by the regime, or it is a way yekuti vasecure their own 2030 agenda. Ndisana pane mashoko anobuda achitaurwa panapa panguva ino nevakomana venhau vachinatsotaridza kuti this media policy vachiipenengura, vachiinzvera, vachiiverenga, vachasikuona kuti aiwa this was not necessary. Not subscribe or like out on the bell icon. Tipinda panapa muCITE vamudanyira vachiti Zimbabwe's new media policy, progressive vision or missed opportunity? Question mark. Zimbabwe's newly launched national media policy is sparked mixed reactions across the media landscape. While the government yells it is a transformative step under Vision 2030, critics are not so sure. The government yontorachiti this new media policy support Vision 2030. Zvikuratidza kuti ma-analysts nema-critics panguva ine vari kuti aiwa yes they can chant kuti aiwa iri kusapota Vision 2030, but panguva ine tiona kuti this media policy inenge yanyanya kutageta vanhu vanonzi majournalist vakaita sana Blessed Muhlanga nevamwe vake vese vanozikanwa kuti aiwa vatapiwe nhau, vanhu vanotsvaka nhau, vanhu vanoexposa zvinhu zvinenge zvichiitika zvisingazivikanwi nevanhu. Panguva ino zvinatso kuratidza kuti this new media policy aiwa hainei nechekuita nevagari venyika yeZimbabwe. And then pamba tona vanafadzai mahere vaka-accuse vakabudisa mumwe mutemo wesection of the constitution vachiti aiwa zviri kuitika this new media policy it does not comply nematerms emaprovisions of the constitution. Tikaonawo zvekare vanhu vakaita sana the news hawks vachiaccuse vachikriticize vachiti aiwa they launched the new media policy but havana vanomboconsulta even vanhu vari influential majournalists acho they were not consulted. Mashoko ari kuda panguva ine vanhu vasiri sure kuti this new media policy were not so sure kuti yakanyatsa kutageta ani, agenda yayo ndei. Pinda comment section medu mudza mafunguro enyu mutibudii pamusoro pechiitiko ichi. Musaona subscribe or like, chat on the bell icon.